Ndiri kunzwa kufara, munhu waMwari. Makandisimudza nandine dambudziko rangu rekurovera pamadhiramu. Padambudziko iroro ndakabva ndavharwa mari inokwana kuita 1000. Saka zvawakabvisa 1000, license racho rakauya here? Harina kuuya. Pane vakandiratidza pafoni, zvokunditumira pafoni. Ndichibva kuVID ndarovera, pane musikana wandakasangana naye, ndida kutenga maice cream. Ndobva mukomana wepaice cream ndobva anditi chi handina chi coin. Musikana uyu ndobva tangotanga kutaudza, ndobva tawirira, ndobva tachinjana chi namba. Saka musikana uyu akabva apa matsotsi ainyepa kuti vashandi vepaVID. Ndofunga prophet vakataura nyaya iyi mamuripo. Saka pakuchinjana nhamba dziya kwatakaita, musikana uyu akabva atumira chiva matsotsi aya. Zvamakabva kunorovera muine dzungu rekurovera, kune vakatora mukana wokukufonerai zvokuti vakaona nhamba kupi izvo taakuda kupasiya, nokuti mungatozovenga vanhu vakawanda. Asi makafonerwa nevanhu vachikunyeperai, haisi VID yakakufonerai, uye hakuna license, uye 1000 ramakabvisa zvakavharana. Makandiprofita, mukanditi uchadzoserwa mari yako nemusi weFriday. I have good news, papa. I have good news. Ndotenda, prophet. Patiri kusvika musi wechishanu, sapatina sapatina, pachishanu ipapapo, Ndotenda. munenge mawana mari yenyu back. Ndotenda, munhu Nemusi waMwari. weThursday ndakati ndichifamba mutauni, nokukura kwakangotiwo tauni nonga munokuziva, ndakangofunga kuti, "Ah, regedza ndimbotsvaga mapushi." Ndakabva ndaenda pane imwe flea market. Musikana iyeye ndakabva ndasvika ari paflea market achitengesa, ndida kutenga mapushi kwaari. Ndakabva ndamuziva, asi akada kumboramba. Saka semunhu anga achiziva kuti ndakaprofitwa, ndakabva ndangoti ndo nyaya yakataurwa naprophet. Ndakabva ndataura naye zvine confidence, ndikati, "Iwewe kana waramba, ndakuenda nehupolisi." Musikana akabva avhunduka, akabva anditi, "Ano uya titaurirane, zvisaita kuti zvisaenda kure." Then Friday akabva anditi, "Iwewe mari yako ndokupa Friday." Ndobva tanyorerana pasi. Zvechokwadi ndangunosvikawo Friday iyoyi yatabva iyoyi, achingondiverengerera mari yangu. Saka haa, ndiri kufara, vanhu vaMwari, ndiri kufara. Wonderful. Ko zvino kukubatsirai kuti murecover 1000 renyu. Ah, ndotenda, prophet. Ndotenda, prophet. Modzokera zvakare. Imi muri kufanira kunopasa madhiramu ka. Ko zvino mukawana license marovera murodhi macho, munozofamba sei? Modzokera zvakare pamadhiramu, mopasa, mowana chitambi chenyu zvakanaka. Ndinotenda, prophet. Ndotenda, prophet.